meneko nomeneko uveka tikwagwira ndege kumeneko modawo ni maambulance mukaona apo akudusa kuthamangira kumeneko kumageza. We continue with the stage, as you see, from the other side. Now we're going to the other side. Kumene amvera kokatipi kuti mwina anthu ena kana iwona kondege nzimendi kuyendera, but otherwise tikungoenda musewo. There is nothing the army can do. They are also they don't have the capacity as well. They're just moving like us civilians. Palibe chimene ali nacho basi tikungoenda choncho. Ambuya odziwa zose awatetezere. Masquera saying with Zimbabwe, welcome to our channels in Confessions and Deep Secrets. Kana time kakukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garo ga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takigira inyaya ya buditswa pamsoro pe plane crash yakaitika ku Malawi. Iyo Yanga ina vice president ku Malawi va Chilima. So zurunzi ma officers of the defense of the Malawi Defense Forces vakapedza usiku wese vachitsvaga ndege irunzi yakashaika parada muri Zimbabwe. Ndege ingakatakura vice president vachilima muri Zimbabwe. Kwatiri kuita zvirunzi hapana chati chawanikwa, ndege yaisati yawanikwa, ende pari kunzi machances ekuwanikwa vanhu vanga vari mundege umu vachiri vapenyu, they are going slimmer muri Zimbabwe. So far chikuzikanwa kuti ndege yaifanira kulenda in the northern region capital of Muzuzu. From there vachilima vainzi vaifanira kuzotora a 1 hour long trip to Carter Bay for burial the former Attorney General Ralph Kasambara. Vachilima vanga vachangobva ku South Korea uko vanga vakaenda kunoattenda the Korea Africa Summit on delegation from President Chikwera. So according to my reports, vachilima varunzi you took the plane nekuti vaida kuti vawanikwe vachikasika kudzoka ku Lilongwe by 5 nezuro manheru apo kwavaida fanira kuzonosangana na President Chikwera avo vaida kudepata from Malawi vachienda ku Bahamas vozopfuura vachienda ku Switzerland. Asi zviri kunzi 10:15 the crew yakaita contact the crew yanga iri paground yakabata the crew yanga iri mundege vachivainforma kuti zvaisaita kuti vanga vachilenda paground nekuda kwebad weather yanga iri kumuzuzu. So zviri kunzi they were advised to return to the base, though the last time yakapedzisira kubatwa. So kubva ipapo ndege iri kunzi haisikuzikanwa kuti iri papi. So last night President Chikwera vakapa report to the Malawi nation pamusoro pendege iyo yanga yadisappear from the radar. Vakaorder the Malawi Defense Forces kuti vaconduct my investigations muri Zimbabwe. So kutaura kwatiri kuita zviri kunzi the rescue mission is still going on and hapana chati chawanikwa. President vekumalawi vakawanikwa vachikumbira rubatsiro from my neighboring countries pamwe chete neThe UK and the US muri Zimbabwe. Asi hapana kumira mushe kutaura kwatiri kuita, hapana chati chawanikwa. Ndege umurunzi mamwe nevanhu 10 including the Vice President and the former First Lady Patricia Muluzi, zvirunzi mukadzi wa the Vice President uyo anga achifungidzwa kuti anga ari mundege hanzi akamisa this trip ndokupona kwaita muri Zimbabwe. So kutaura kwatiri kuita machances ekuti vanhu ava vanenge vachirescuwa zvirunzi they are becoming very slim. Chinzi nguva yacho yareba is now more than 24 hours vanhu vachitsvaga ndege iyoyi. Among the team yakajoina is a drone team from the Malawi University of Science and Technology. Iyo yakapedza usiku hwese ichishandisa madrones avo kutsvaga ndege iyi. Zvakaro the US government iri kunzi nhasi ya dispatcher a search team from one of its African bases. So the Chikangawa forest is over 50,000 hectares. Iri filled nemiti nevegetation pamwe chete ma wild animals.
zvinzisaka zvinzisaka hazvina kumira mushe zviri kunzi zvakare nemaweather conditions ariko izvezvi hazvina kumira mushe. Masurvivors anogona zvinzi masurvivors anogona kusararama maharsh weather conditions ariko uyezve wild animals arimo. Zvinzi ndo zvakare zvimwe zvakonzesa kuti this search iwanikwe ichirebesa muri Zimbabwe. Zviri kunzi zvakare pane malocals akabuda achitaura achiti akaona ndege ichidonha in the area iri muforest pazvi kunzi information yakapiwa haina chayabuditsa muri Zimbabwe tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Titongokuradzai mavideos ezvazvichiitika kuMalawi muri Zimbabwe, including the speech yapiwa napresident wekuMalawi vachitaura pamusoro penyaya iyi. Muhammad, zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section? Kusara kwatiri kuita zviri kunzi pari kutyirwa kuti panogona kushaya masurvivors nenyaya yekuti this rescue operation yati rebei muri Zimbabwe. Kuonai mavideos aya. Muhammad, zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. We continue with the search, as you see, from the other side. Now we're going to the other side. Kumene amvera kukatipi kuti mwina anthu ena kana iwona kondege nzimendi kuyendera, but otherwise tikungoenda monsewo. There is nothing the army can do. They are also they don't have the capacity as well. They're just moving like us civilians. Palibe chimene ali nacho basi tikungoenda choncho. Ambuya odziwa zose awatetezere. Meneko nomene kuveka tikwagwira ndege kumeneko modawo ni maambulance mukaonapo akudusa kuthamangira kumeneko kumageza. However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. But the authorities soon lost contact with the aircraft. But I want to assure you that I am sparing no available resource to find that plane. And I am holding on to every fiber of hope that we will find survivors.